What kind of theme shall I use? Ndikataiwa tiri kuenda kuretreat yevaparidzi. Saka theme yangu yadakawana pane mashoko ataverenga ndeyekuti what type of a preacher are you? Uri mhando iyi yemuparidzi. Kana takatarisa book raTitus, only has 3 chapters. Very short. I don't think it's frequently used or frequently read. But I don't know how I came about Kutindi Kwanse pick up these two verses. I thought first we just need to go there to show you who is Titus. And when I was looking and researching, I found out who Titus was a very young leader who was mentored by Paul. They both did ministry work. Vaishanda vari kuCrete neCorinth. They journeyed together to Jerusalem na Barnabas. And yet there is no mention of him in the book of Acts. Tinozotanga kumunzwa kuna Galatians 2 verses 1 and 3. Paul paanenge achiriminda vaGalatia kuti takafamba na Titus. So I wondered why Paul had picked out Titus kuti azomunyorera tsamba. And I discovered that Paul had great respect for Titus, whom he found to be a very capable and resourceful person. He had a skill in dealing with conflicts in churches himself. Kuti what kind of characteristics does he need to go and preach, to go and change zvirikuitika kune vanhu makristu akanga ari kuCrete? Indinofunga kuti ma-characteristics aya, these are the ones which also affect us, isusu sevaparidzi. Kana uine task yekuita, toti you are going to war, you are going kunomhanya, pane zvinhu zvaunogadzirira, haungangoiti kuhondo uchingoenda nje. Unotofanira kutsvaga uniform yako, wotsvaga heti dzako, wotsvaga pfuti dzako, you look for everything you need to go and do that task. Nekuti unongochida kuti task iyo itwe zvakanaka. Ma-athletes tinoziva kuti kana vari kuda kuenda kuWorld Cup, vachida kuenda kupi, kwavanoda kuenda kunoita compete, hanzi vanoita gruesome training, kugadzirira. Saka Titus is being prepared by Paul. Saka ngatirise rugwaro kuti it's also preparing us as preachers. Tikatarisa the kind of things which Paul is saying, kushona vari kuti iwo pazvinhu zvose ive umene uratidze makwara amabasa akanaka uwe nekusakanganisa pakudzidza
pakudzidzisa nomugariro unokudzwa nekutaura kwako nekutaura kwakarurama kusingagoni kushorwa kuti anopesana nesu anyadziswe asina chinhu chakaipa chaangareva pamusoro pedu. Saka mune macharacteristics atakaita pick out atakafunga kuti this is what Paul was trying to say. Mabasa akanaka, good deeds. Tinozviziva tese kuti tinotoda kuita mabasa akanaka. But what do we mean when we say we want to do good deeds? Ari kuti kudiko Paulo apa achitaura kuna Titus. Ati ngatirege kuita vaparidzi vaya vanoti teererai zvandinotaura musatarisa zvandinoita. Nekuti kazhinji people will say what I'm saying is the gospel truth, but what I do is my private business. But kana uri munhu ari kuuya kuzoparidzira vanhu unofanira kunge uine mabasa akanaka through and through. People should be able to see you kuti iwewe zvauri kuita zvinofadza Mwari here. Unoti waparidza saizvozvi ndaparidza pano kuti makuhwa haana kunaka, gosipi harina kunaka. Kana ndapedza ndakuwadzana nepanze apo ndakutora shamwari yangu maimusipi. People are looking, they are watching. Vanenge vachiona kuti anga achitaura zvakati. Kwezvinezvi mabasa akuita. So where do we stand? Saka gospel raro vari kutaura here. Mukati nderechokwadi. Because takasiiwa tichinzi we are fishers of men. Saka tinofanira kufisha vanhu pamusoro pemabasa edu akanaka. Mabasa akanaka anofanira kuita the part of a normal way of life. Haafaniri kungoita epamusoro chete zvinoita mukaka uye unenge uchida kuwana vachida kutora ndingirike cream yepamusoro pasi poita mvura. Aiwa. Asi ngatirege kuita zvinhu zvisuperficial mabasa edu atinoita. Dzimweni dzenguva tinoita mabasa ekuti tingoonekwa chete kuti ana maisini tichiripo. Asi mukati memwoyo hazvimo. And chinonakidza ndechekuti ivo vacho the people we preach to, they are very good at analyzing what we are doing and making conclusions kuti hapana nezviri papo. Kungoitawo bedzi nekuti vakataunda kuita muparidzi. But hazvimo mavari. Saka ngatiitei basa raMwari nebasa raMwari richienderera mberi mune zvakanaka. Zvakare tikatarisa passage yedu ndaona kuti Paulo ari kutaurira Titus kuti message yako yaunenge uchiendesa kuvanhu ngaive iri pure yakachena. Irege kuita message iyeyi inenge ine kuda mamwe madoctrines, corrupt doctrines which promise prosperity. And we know in our day-to-day living here, this kind of gospel has created a lot of problems. WhatsApp edu aya vedu vezva tinoona zvinhu zviri kuitika mukati menyika. I don't know whether you saw that yakasobuda mudharadhara. Vanhu vari kuparidzirwa kudzi eat grass. What kind of doctrine is that? 2 weeks or 3 weeks ago, we saw this WhatsApp in a church. The pastor has got this big drum. He's washing himself. And these congregants, our message needs to be pure. Where are we getting lost? Do we want to get rich so quickly? To get rich, you have to pray, you have to work hard. Kumwa mvura yagezwa na pastor will not make you rich. I don't know where this is coming from. But Paulo ari kutaura kuti your message need to be very pure. If your walk with the Holy Spirit does not match your talk about Jesus Christ, then no one will believe you. Nobody will believe you. Nekuti iwe uri kuti uri kufamba nemweya mutsvene asi zvauri kutaura pamusoro pebasa raMwari zvakapesana. Saka isu sevaparidzi indakaona chapter iyi iri chapter inotibatsira zvikuru mune zvatiri kuita. Chimwe chandakaona zvakare, ndine urombo Reverend Chisho. Ndazotarisa program ndikaona muri kuita integrity. Ndangobatawo padiki diki. Kusangana kwamashoko. Takakumirira.
kadiki zvapo apa endinopeya paende ndakaona kuti pari kutaurwa nezveintegrity. Integrity ndoda kutaura chokwadi, ndakashaya kuti how do I translate it into Shona? Ndaenda kuGoogle translation kuti ndinyatsoiwana kuti iri kumboti kudii kuti inini kuiziwa ndoiziwa but kuti tichisanangura neshoni yatinetsa, asi pandazozviverenga hanzi kuvimbika, hanzi kuperera, hanzi kusanyengera, hanzi kutendeka. Ndo madefinitions andawana, ndikaona kuti ese aya all these zvakangofanana, zvinofanira kunge zvakanangana nesu sevaparidzi. Hanzi telling the truth. Tikaenda kuna John 14 verse 6, Jesus said, I'm the way, I'm the truth, and life. No one comes to the Father except through me. So as preachers, we should have integrity. We listen and listen to the truth. We learn and learn the truth. Live and live the truth before we seek to speak the truth. Nekuti kana tisinganyasozivi kuti chokwadi chii, how can we go and preach the truth? Saka ndati inini timbori mhando yevaparidzi. Tiri kuparidza chokwadi here patinenge tichiita basa raMwari. Vechidiki vakazoimba vakati Mwari anotsvaga vanomunamata mumweya nemuzvokwadi. This is what we are talking about. Kuita integrity zvinoreva kuti unoita honesty kuna Mwari, woita honesty kwauri iwe pachako, and all those people who are around you. If you know the truth, you speak the truth, and the truth will set you free. Saka sevaparidzi ngatitaure chokwadi. But sometimes we find that when we are confronted with the truth, we hate those people who are pointing it out for us. Hanzi chokwadi chinorwadza, asi ngatigamuchirei, nekuti hatisiri vatsvene mune zvese. Pane zvimwe zvatinokanganisa, toona vamwe vanenge vakanaka zvavo vane vachizoti apa maisipindi apa pasiri kufamba zvakanaka. Ngatigamuchirei chiri chokwadi ichochi chinenge chataurwa, ndochigamuchira, nekuti kana ndikanzwisisa kuti chokwadi chakamira sei, kana neni ndichaparidza chokwadi pasina kutya. Hanzi message iri kutaurwa naPauro apa, message iyi ngaive inosaunda zvakanaka kana vakambova kunotaura, because remember ari kunzi iye kwaita ma-false preachers vari kudestabilize vanhu, maKristu. Saka message yake inofanira kunge iri pure, iri refined, nekuti vanhu vakazvinzwa vanoziva kuti chokwadi ari kutaura chokwadi uyu. Message yatinenge taendesa ngairege kusiya vanhu vachibvunza kuti chiKristu chaari kutaura here kana kuti pane zvimwe zvaari kutaura. Varege kusara vaine mubvunzo. They shouldn't ask kuti ndakamirira chii, kana kuti ndiri kungoenda nekuti ndakaiswa parwota namufundisi ndongoenda ikoko, but message yangu haina zvairi kutaura. Kana vanhu vachiteerera zvatinenge tichitaura, when people listen to what we say, they also take into account our background, manners edu, conduct yedu, attitude yedu, away from the pulpit. Nekuti kana takuenda kunoparidza tinopfeka kuti ini ndiri muKristu ndauya kuzoparidza pano, but zvandasiya kusaidi uko, zvandinoita kusaidi uko, zvine mamwe matauriro. Your reputation is important, not only to yourself, but for the glory of God. Your godly conduct will glorify God. Your message says, God the provider, God the protector, God the healer, and on and on and on. And yet kana kwasviba, vapindwa nenhama handiti kana mwana arwara, wakutora mwana wakumbomhanya naye kuna sangoma. Ivo vari next door vari kuzviona kuti saka mwari wake vaanoparidza kuti ndiye provider, ndiye protector, ndiye healer, kuti mwari werudziko, iye zvaari kuda achenda kunoita zvinhu. Saka we need to be whole in what we are doing. How we live, what
what you say, what you do as a preacher is a serious business in the eyes of God. The church community and neighbors. Ngatichenjerere magariro edu, ngatichenjerere zvatinotaura, ngatichenjerere zvatinoita. Nekuti tiripo to be exemplary. This is what Paul is telling Titus to do, to be exemplary. The power of the gospel you preach should break the chains of sin. Nekuti rinenge rine simba. Ndoda kupedza ndichiti izvo takachironga kuuya kuno iye zvinoti apana. What are you here for? Vavinde, I think kuda pamwe tine mareasons akasiyana-siyana tauya pano. For example, kuda kumba kwedu kune zvinhu zvakawanda, vana vari kunetsa zviri kudini basa, ndauya kuzoresta one night chaiyo kumuresta. Kana kuti ini ndaane makore matandisina kuona mwana wangu Margaret. Tichatomboenda kumba kwake kutaura nyaya. We know that this is a national thing. Shamari dzangu dziya dzakatambe ndakaona makore aya. Nhasi ndatopuwa mukana wekuti ndivaone. Zvingadaro zviri zvipi. That could be the reasons why we are here. But I'm going to put it to you as preachers. We are being given an opportunity to receive an MOT of our preaching practice. Amen. We are here to learn and receive new information. We are here to have an inward look and make right our failures. Apana anogona zvese. Saka tauya pano nhasi kuti tizogadzirisa. Ukaenda nemotikari yako kuMOT, bhaubhu chairo rikanzi bhaubhu harisiri kushanda, zvinotonzi tanga warigadzirisa usati wapuwa certificate. Saka tiri pano kuti tizogadzirisa. These characteristics Paul expects from Titus are very challenging to us as preachers. Because they look at the whole life here in Jesus. Your personal life, uri blameless here. Are you not violent? Are you sober-minded? Not quick-minded, not quick-tempered? Are you self-controlled? What is a family life? Do they see Christ in you? Kana uri mukati memba yako? Kana kuti vanotobvunza kuti saka zviya convention iye 4 days yaiko rini? Kuti vamboenda. Nekuti kana vasingawani Kristu mukati memba yako, hapana chatikufambira. Your social life, is it of good conduct? Are you being hospitable? Your financial life, are you greedy for money? Do you give generously to the work of God? Paul trusted Titus to do God's work. Does God trust you to do his work? Mwari watibatsire muzita raBaba nereMwanakomana neremweya mutsvene. Tinaimba hymn 181 inoti hoyo mushandiro washe. Ndaona yakakodzera. Tiri pano tiri vashandiri washe. Ndaona yakakodzera kuti tiimbe hoyo mushandiro washe. Ndoda kurayirwa nemi kuchengeta shoko renyu nokupedza kuda kwenyu. Ndisaite kuda kwangu kuti ndizadzise kuda. Ndinozviisa kwamuri ndiri ivhu mundiumbe. Mundiite hari yenyu. Ndikuteererei chose. Ndive mushandiri wenyu paupenyu napakufa. Ndizokumbirawo mairi kana mazotibhadhirawo nenamata. Hoyo mushambi wachenoravuka Kuda kwangu nizadzisa kururama kana manje zvirangoni kotendere
sigara imandiri zvitonga zvive zvenyu pfungwa dzangu dzose Ishe ngadzikunda niwe basa rangu rive renyu ndiro rakanaka chose ndiro rinyu Fadza Baba renyu roga raka inozi sakwamuri ndiri ivhu monde ombe monde ete hari yenyu ndikutererei chose ive musha ndiri wenyu paupenyu napakufa zvirangoni kuti tizwe basa sarudzai zvamunoda asi imi imandiri zvitonga zvive zvenyu zvakanaka zvakakwana sarudzai zvamunoda uya kwamuri Baba muzuva ramakatisarudzira imishe kuti tisangane zvano sevaparidzi vashandiri venyu pamberi poso hwenyu madekwana ano tinokutendai neiyoyo nguva yakanaka zvakanaka yatigonesa kuti tive tiri pano zvino Baba tauya sekutaura kwaita muparidzi wedu kuti tauya kuMOT kuti mutivandudze Ishe wangu kuti paye patakange takurasika nekuti tinonzi inofeila MOT inotoda kutoriniwa kuti ive inopasiswa kuti tigone kuita basa redu tinozvizhinji zvatakaita Baba tichiita zvimwe nokuziva zvimwe nokusaziva tichirasika dzimwe nguva takaparidza shoko risiri iro ramaifanira kuti tiparidze tanzwa zvatsanangurwa zvakanaka dzimwe nguva takatadza kuparidza nezviito zvedu chaizvo dzimwe nguva takatadza kuparidza nekutaura kwedu dzimwe nguva takatadza kuparidza nemagariro edu atinoita kunyange mumakereke edu asi Baba matipa mukano kuti tidzoke kwamuri tizvipupurire tiuye panzvimbo ino Mwari mutaure nesu mutidzosere pagwara kwari tinokutendai Mwari ndaona zvikunaka kwazvo dzimweni dzenguva kana chinzi kuretreat tinenge tingofunga dzimwe nguva kuuya kuzongowadzana sekutaurwa kwazvaita asi ndaona kunge zvakakosha nekuti dzimweni dzenguva tinenge tichiti tiri kugona tiri kurasika dzimweni dzenguva Baba tinorasika tisingakwanise kuita basa renyu zvamunoda kuti tiite mitoita zvatinoda isu Baba mazviita neshoko rataurwa isu kuti tive tinofamba nemi tiise basa renyu pamberi Mwari tiite kuda kwenyu Jehovha ndachitaura tatikudzira tichitaura namufundisi Margaret ataura kuti commitments dzimweni nguva tiri kushaya kunyange kuzvikomita pabasa renyu tinonyanya kuda kuzvikomita pamabasa edu totadza kuti takabvuma kuti hongu tiri pano titume Baba chitivandudzai kuti zvatakabvuma kuti tiri pano titumei tiite basa renyu sekuda kwenyu zvatakabvuma kuti tiri pano titumei tiparidze shoko renyu Baba sekuda kwamunoda kuti riparidzwe naro
tirege kuparidza zvokufunga kwedu kana zvokuda kufadza ningi kana zvokuda kuita madiro nokushaina pamberi penyu Mwari. Kwete, tauya pamberi penyu Mwari tazvideredza kwazvo Jehovha, tichitisimudzirai shoko renyu riende mberi, tisimudzirei shoko renyu rigotaurwa, tisimudzirei shoko renyu Baba rigobata nyika dzose. Tendai Mwari mazvita namaisirinde vamatipa shoko rakanaka, varopafadzeiwo mukati memhuri yavo, mukati mebasa ravo, kutoparidza ikoko Mwari vanotongodawo imimi kuti muvape simba. Nesuwo Baba zvatauya pano, ini ndataura ndega mundara ndichiuyamudzira pangu tamboitaura nyaya tikati ngatizive zvatiri kufambira vasikana. Tirege kungofambira kuda kuzodya pano kuti pane chikafu chakanaka, kwete, asi tidye mweya, shoko mweya, tibve takazadzwa nemweya muchiri, tidye shoko renyu Mwari. Kana tabva pano tinowanikwa kusanduka, kunyange nemamisha tiri kubva Baba pawanikwawo sanduro yekuti zvechokwadi vakaenda kuretreat. Zviita Mwari, tarinzwa rivhikwe, tichaita sokuda kwedu, zviita nokusingaperi. Amen.